Freeman HKT boss vachikoredzera maFans Winky. Hello guys, welcome to Bad Lion Zimbabwe. So Freeman posta the shutdown riri kuzoitwa HICC rinenge rina Japreza, Killer T, Master H, Toki Vibes, Felinant na iye Freeman. After maFans Winky paona kuti pakangonzi HICC ndo vatanga zvavo kusasa munongomaziva maFans eGAF. Zvikanzi nerimwe GAF wangakumbire rebaba Abraham kushandisa home ground ravo vakupewo mablessings kuti zvinhu zvifambe. Then Freeman inobva apindiro achiti asha isitopiwa nekukumbira mablessings kuna Mwari watinonamata, kwete zvako zvekugotsi kwembwa zvauri kutaura. Freeman maFans Winky achamauraya chete nestress. Freeman pari kutanzi zvekugotsi kwembwa ndisizoti ari kudhisa gotsi rava Winky here kana kuti ari kungoataka maFans Winky. Ipapo guys mungondi explainera mucomment section maiza. Cause apa apa miho apa maiza. Pamwe ndo vanotanzi Freeman ane bitterness sina basa. Amukuona chika guys ka Freeman big brand ane madecades achingomaintaina relevance and zviri kuitika zvinochingoitika mucomment section yake it's not necessary because maFans munowanza dango mukriticize. So Freeman akamboposta this post and it was very motivating maizo, but comment section one because kuona chi pakapapaya munhu but baba imemi kana musina nyaya kazviri nani murare tanenda netuma motivational words twenyu ndimi vangu vegod mafia imimi gaya wa. So in response Freeman anabvira atombononokera zvinhu akabva atoti hakuna mufesi ayo sha this is my page kana wasvotoka reblock very fast zimino rinenge baud rengoro. Kuona chika guys gamwe munhu achangofa chete nawo madhisa emabaud engoro mwe munhu anofa chete. Muona chika guys leave a comment wotudza kuti zviri necessary here kana kuti artists are just protecting themselves because sometimes unongochinjwa mood nemwe munhu anenge atori keyboard gangster zvake akatokula down maizo. So guys